Ndinoda kutsanangura zvakare mamwe manyepo ari kufambiswa. Nditanda kuti kurume ngamanya manga akurinywa ayo. Kubva musi wa February 5 nendava yekuti ndakati vanhu vanokodzera kuwana utungamiri hutsva navamupanduki. Kwotsvake kusurera musara 5 kushonanza ngenyaya yokuti mina ngati vantu vane lungero ngasuwa ngasanditatwa dzomumushamuri. Ndanzi ndava muvengi. Kwatiwa ngisita. Ndanzi ndava kushandiswa nevavengi. Kuti vasengisetenziswa izita. Ndine mubvunzo umwe chete. Ndinomubvunzo woto. Kubva ndiri mwana wechikoro. Nisuwa ngimboke ligwine lifuye isita. Maziso enyu anga ari kupi anga asingaoni uvengi uhu. Amehlo enyu ayengake angaboni isita nesi. Ndikuudzei pachena. Ndiri tendeka kusedzekeni. Ini handisi muvengi. Angisiso sita. Asi ini handishandiswi nevanhu. Ndangisetenzwa navanhu. Ini ndakamirira chokwadi. Mina ndine liqiniso. Ini ndonzi simba makoni. Mina ndichiwa mumandla nyati. Ini ndonzi simba makoni. Mumandla nyati. Mina kumandla nyati. Simba makoni. Mina kumandla nyati. Simba makoni. Handishandiswe. Handisetenziswa. Handichisidzirwe. Ndangetuselwa. Kana ndine zvandinofunga zvandinodavira ndokuudzai vehama. Ndavirokunye munana yanditera zvishoo. Sanhasi ndauya kwandiri kuzvipa kwamuri kuti ndikushandirei mudzoke kuva vanhu vanozvimiririra vega. Dzova namushanyidzilekini kuti ke nhaku sangizvitetekini hatisevenzeni.